Eh, vamukanyi makadiko? Tosimba makadii? Tiri nane. Uti tosimba Wakadi upenyu? sekuru. Iya. Mati? Ndati uti tinosimba makadii sekuru. Handina kunge ndaziva. Hauna nhamba dzange. Ndandisina sekuru. Ah, ko zvandaona zvendiri kuona izvi ndizvo here izvi? Ndizvo shuwa. Chii? Ah, pakaita tsaona yedhongi. Raani? Ndiro kwaMunaki. PaMunaki? Eh, paMunaki. Pamusoro apo here? Eh. Kubva kwana rwauya kurume munhu pasi panapa? Eho. Ah. Ndizvo zvakaitika. Saka chigunwe chacho chakaendepi? Vakawika mumuromo imomo hatina kubudisa. Ah, imika. Sure. Ndozvakaitika sekuru. Ah, hino unosara here nemarwadzo muzukuru wangu wako mani? Marwadzo aripo, amba aripo marwadzo. Akomana. Raraidiko raingovateerera kungofamba kana kuti vaipesana? Ah, vakato vaitsvage makwai kotosviba saka vakatodarika itoti handadarike madhongi awo saka kudarika kwavakaita vakazonzwa kuti ah, kune noise yekuita sekuti kune mafootsteps ari pedo neni kuzotarise kumisure kudai wanei dhongi iroro idhongi saka vakatorove neruoko iro kwakuto chikunwe kwabva chato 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 chatorumwa. Saka zvinoreva kuti mafootsteps dhongi ranga richitoteera ivozve. Eh, zvekuti pamwe dai kusi kwokuti vakakasira kucheuka kudai pamwe dai rakaruma nepamwe kana kuti raidii zvekuti ranga ratova neattention yekuruma. Ah. Ah, ha zvakaoma. Eh, ndozvakaitika. Ah, haya. Saka riri dhongi reri? Dhongi iri rakangoti raruma pakarakadambure chigunwe ndokubva iro ratowawa nemanhede. Saka rawa harina kuzombosumukapo. Isuwo neveveterinary nemusi wechina ndivo vazoti vazouya kuti ndokuto riripisa rakatoripisa richiri benyu kubapisire munhu. Ah. Eh. Ah, inga mabasa. Ah, mabasa sekuru. Ah, saka maka ino inoitwa seiko? Ino yaka makaisa kwamambo iyi? Ah, hatisati tane chatamunge tamboita. Hoo. Eh. Asi vekwaMunaki vacho vanozviziva kuti ndo zvakaitwa nedhongi ravo. Vakaudzwa nasabhuku ese havana kunge vasvika pano nazvino. Ah. Haasati ambouya. Kunonyamboti chero mombe ikabaya imwe dziri kumafuro ikasvika pakufa ukaudzwe nyaya haumhanyipo here kundoti kundodembedzana nevakakuvadzirwe mombe yavo. Ndazvati zvaitwa. Ah, chigarisano rudzike ichichi. Ah, tasingatozvizivi kwakutoona papa kutotangira ipapo. Ah, ah zvakanaka zvaya. Uripo here muzaya wangu? Varimo mumba regai kana ndinotaura navo ndienda ndovapi. Ya, vape foni nditombomunzwa wazwira kwe. Alright. Vana mbuya vakadii? Ha, vanofara. Hakuno kuti. Oh. Oh. Ah, tinotenda sekuru. Gogo. Alo. Hezi zvemuzukuru. Ah, kule. Kumbaadyiwa nedhongi here mwanangu? Ah, saka ndodini ko ndongotuka atete enyu kuti nhandi mhai ndofa here muri paheji ipapo ndovatukisa. Ah, akomana saka chikunwa kutombarina. Hapana sekuru. Ah, rakadii kuvhiwa makatore chikunwe icho. Oh, raitonzi musaribata nezveti. Kwai rinopenge. Ah, kwanzi pamwe kuda ranga ropenga, saka mukaribata kana kana kuriuraya muchida zvekuponda, ropa rikapachuka mukagunzwa naro, pamwe munogona kutoita rabies. Hatizi kuti chirwere rudzi chakariitisa izvozvo. Hoo. Eho, haa, kuti kana rakanyatsenga rikachisiya chiri mumuromo, rakambapiswa richingorimo. Hino marwadzo akadii awo? Ii, manheru anana kuvata sekuru, ndazovata kwaidza. Ah. Haa, pane basa. Haa, ndakatukisa tetenyu ndichiridza mhere ipapo ndichirumwa nedhongi. Haa, rakambaruma kumbaruma chaiko. Eh, rapedze chichingodambuka richitodonha pasi. Haa, Satani. Hama hwani chaiwo. Hai, zvakanaka.